Panguva ino iri kuonekwa General Chwenga vakanyarara, but vachiona day in day out. His loyalists, vanhu vari kuenda against the 2030 agenda pamwe necorruption, vachifire from the ruling party. Zviri kushamisa vanhu vari kushamisika nekunyarara kunoita general even each and every day ari kuva weekend. Sanapinda mashoko obuda achitaurwa nevanhu pamusoro pezviitiko zviri kuitika the ruling party pamwe chete nenhau dzefactionalism. Don't subscribe or like or turn on the bell icon. Tipina panapa BBC Zimbabwe. Gomana Mbanyira GT. Chwenga weekend. Godfrey Gomwe. 2 MP councillors and other ZANU-PF members. We have rejected the 2030 agenda and showed support for Chwenga to take over. Have been fired from ZANU-PF. These people are said to have fueling factionalism in ZANU-PF. However, the decision to fire those who support Chwenga, leaving those who are pushing to that agenda, will leave Chwenga weakened within ZANU-PF. Ndo mashoko ari kuda panapa achitaurwa nevanhu panapa vachiti aiwa General Chwenga panguva ino ivobva vasiwa vari weekend, but people vari kushamisika noda kuti general each and every time pavanoatakiwa ambovanzwe vachireacta panguva iyoyo. Vamwe vanotaura vachiti aiwa this guy is very matured, anozongomirira at one point paanozongowana mukana ozongouya achingobvarura zvese, ende panguva iyoyo anodzoka aine support yakanyanyisa. Zviitiko zvatiri kuona panguva ino aiwa general vachingoramba vachingotarisa vachiona maloyalist avo aiwa achifaiwa. Ivo is being watchful nokuti ari kuonekwa kunzi even mapolitburo meetings ese nongomuona general anenge ane maflasks ake achamwe mvura from the water bottles anenge apiwa from vanhu anenge vaya vakaita the catering in that politburo meeting. Zviriko zviri kushamisa vanhu and the people they are watching the space vari kuona kuti aiwa zvichatisvitsa kupi. Imbutidzai mafunguro enyu munoti kudii pamusoro pechiitiko ichi. Vabva necomment section medu mutidze mafunguro enyu. So subscribe or like, short on the bell icon.